am the doctor of prophecy. If you want to know the definition of prophecy, watch, look, and see me prophesying. I define the prophetic. Mama Magadi. Driven Magadi or prophet. Nanzina Jehovah ndikubatsirei. Nekuti mimi kuti mungazvitarisa munoti bati chii chinoitika pandiri ini. Chokwadi prophet. Handisi munhu akanaka here. Koseiko ndisiri kuonekwa makarorwa here. Handina prophet. Muri kuda here anokuonai. Chokwadi prophet. Zvanzi naJehovha. Amen. Makutotanga kuonekwa nezita raJesu. Thank you prophet. Ndatumwa naJehovha nechamvari chemunamato paupenyu hwenyu. Prophet. Muchaita vekusarudza. Thank you prophet. Pamunofamba vanenge vachingocheuka. Amen. Nekuti ndiri kubvisa zvakaiswa pamurimi. Amen. Ndaoneswa in the realm of the spirit marriage yenyu isina kufamba zvakanaka. Chokwadi prophet. Murume akangobuda mumba. Chokwadi prophet. Ndobva angoenda. Chokwadi. Hamuna kuzoti aenda kupi. Handina. And hamuna kutomboziva kuti zvii zvaitika. Handina. Mushure memakore. Can I do some crazy stuff here? Now, mushure memakore ndiri kuoneswa ini makaedza. Vanatete vakaedza kumbogadzirisa. Chokwadi prophet. But iye haana zvine musoro zvaakaita. Chokwadi. But chinokunetsai akabva pamba mangana achiri mudiki. Chokwadi. Aiva aine makore mangani? Anga ine 4 years. 4 years. Yes. Ndobva atoenda zvakadaro. Chokwadi. Abva kudaro aitira mangana zvese. Chokwadi prophet. Maschool fees aibhadhara. Aibhadhara. Nemari yekuti muende kunoona mangana aikuitirai. Aindiitira. Makuponi achikupai. Chokwadi prophet. Ndobva ndatariswa in the realm of the spirit rimwe zuva. Ndobva ati nhasi regedza kuenda kuvisit yemwana. Chokwadi prophet. But imi ndobva mati ndapiwa zvese ndoregererei. Ari form 2 mwana wangu. Ari form 2. Yeah. Makangoerekana maenda. Ndakaenda. Ndo pamakadhumana naye kuvisit. Sure prophet. Ndobva mashamisika kuti zvii zviri kuitika. Chokwadi. Akakumhoresai zviri normal. Kuita unge pasina zviripo. Abva mwana aine 4 years. Chokwadi prophet. Ndokubva mazoonana naye mwana ari form 2. Chokwadi. Ndokungoti Mai Tino ende mazuvano urikusimba. Wewe una good lip. Can I do some crazy stuff here? Ndosavakataura chokwadi. Now, zviri kukunetsa ndezvekuti chii chiri kuitika paari. Chokwadi. Nekuti zvese anoita. Kumaholiday anoikuendesai. Chokwadi. But pamba haadzoke. Asvike. But ndatarisa iko zvinezvi ndokubva ndaona rimwe zuva. Mwana wako ane a friend request yaakawana paFacebook. Ndisi. Haana kunditaurira. Hauna kutaurirwa? Haana. Murume uyu ane vana vangani? Ana Tino, saka ndiyo ye friend request because pane form 6 pane munhu akamuti uri sisi vangu. Pai? Haana kutaura kuti pai akangondiudza kuti mama pane munhu anditi ndiri sisi wake. Kubva paFacebook zve. Listen. Ndanga ndoda kustarta kuti chii chakanyatsoitika. But ndisati ndaenda to the root ndine mubvunzo 1. Uchiri kumuda here murume uyu kanzi wapo? Makore awandisa prophet plus ndiri kufunza kuti ane mhuri yake. Saka wapo. Right, ndaenda kutoda wako. Wangu Kana kadhara kako here kana kuti kezera rako? Kwete kakanyanya kuchembera. Kwete kakanyanya kuchembera. Sevenza maoko. Nyasha dziwanzwe nezita raJesu paupenyu hwako. Ndatanga kuona zvinhu zvake zvavhurika nezita raJesu. Ndaisa nyasha kuupenyu hwake. From today onwards you shall not lack. Andanzi ndikuitise mari ini. Amen prophet. Akamboita zvekuticha ndeni. Nditori teacher. Munogona kusona here mama? Ndodzidzisa vana kusona. Muri teacher vana kusona? Nditicha kundzidzisa vana kusona. Ndoda kukuvhurirai madoors. Nokuti Mwari ati mutange business renyu rekusona.
I receive prophets. on a higher dimension. I receive prophets. Izvi ndo zvataura Jehovha. Amen. Kureva kuti muchatanga kuona zvichiendeka nakuyendeka. Amen. Ndizvo zvati ai ndanzwa chibage chichingonhuwirira panapa. Pana anonzi mai chibage. Oya.